Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvanyu mukomanashi, please post for me but hide my identity. Ndiri mukadzi ane makore 38 sekuberekwa, ndinogarawo kuGlenora. Ndakaroya muvakidzani wangu kuti asabata mwana zvamuchese nekuti iye anonyanyisa kudada. So mukoma, nyaya yangu zvizere yakamira sekudai so: ndiri muroyi, asi uroyi hwangu ndakaita hwekusiyirwa nambuya vangu avo vakandichengeta. Asi ivo ambuya vangu vakazofa, vakandisiyira uroyi hwavo hwose. Saka ndiri munhu uya wekuti ndine godo mukoma, zvekuti handitodi kuona vanhu vanenge vachiita zvakanaka muupenyu. Saka pane imwe young couple yakazouya kuzoloja panext pedu. So vainge vari vanhu vainge vaine mari. Murume wacho ainge achienda kubasa, mukadzi wacho ainge achienda kubasa futi. Saka mukadzi wacho akazouya kwandiri achinditi, hamuna hama yamuinayo here inoda tuma part time twekundiwachira hembe dzangu nemurume wangu? Ndakabva ndati inini ndinorida basa racho. Saka ndainge ndava kuenda ka3 pewiki ndichibhadharwa 25 US pa3 days dzandinenge ndashanda. Saka ndakatanga kurwadziwa nekalife kemuvakidzani wangu nekuti vainge vari couple yaiwirirana zvisingaiti, plus vaiva vana vadiki but vainge vava kutovaka imba kuWestgate. Kudarika isusu tainge tatova nema18 years mushure mekunge taroorwa. Saka ndakabva ndatanga kuita godo mukoma, ndava kuda kuroya mukadzi ainge andipa basa kuti asabata mwana ange achirambwa nemurume. Kana vachinge varambana zvinhu zvose zvodzokera pazero, vanenge vava kutosheya zvinhu. Saka ndainge ndava kuda chipfeko chemukadzi uyu chemukati. Saka rimwe zuva bosi vangu vakaita mistake ndokubva vakanganwa pendi ravo mubathroom. Mukomanachi ndakapururudza nekuti mission yangu yainge yaita. Saka zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndatora pendi riya ndikatenga lock yainge isati yamboshanda. Ndakashandisa mushonga yangu ndikabva ndaloka, mimba haibati kusvika inini ndavasunungura nekuti ndakashandisa pendi rake kutora chibereko chemukadzi uyu wepanext door, zvekuti ndini ndava kutokontrola period cycle yake. Anotoenda kunguva kwake yandinenge ndichida inini. Vedare ndinokomberawo kuti munge muchindipawo help nekuti uroyi ndava kutoona kutoti chinhu chakaipa. Kungovenga munhu iyeye haararami. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yanzi ndakaroya uyo ainge ari muvakidzani wangu. Ndinogara kuGlenora. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, zita rangu ndinoitwa name hidden. Ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Pane nyaya iyo iri kugara ichingondinetsa. So baba vangu vainge vari munhu uyo ainge aine vakadzi vaviri. Saka baba vangu vainge vasina zvavo mari. So nyaya yavapo ndeyekuti tine imwe imba yedu iyo. Saka imba iyi vanhu vava kurwidzana kuti umwe noumwe ari kuti imba iyoyo inofanira kuti inge ichizoiswa muzita make. So inini ndine last born uye zvakare ndiri musikana. Saka baba vangu vainge vachindifarira zvisingaiti. So baba vakabva vati imba iyi inofanira kuti inge ichizosara iri muzita mangu. So vanabhuti ivo vari kuti izvozvo hazviiti. Saka ndeapi mamwe matano awo andinokwanisa kushandisa, but ndanga ndisingadi zvinhu zvekuti at the end of the day zvinenge zvichizopesanisa vehukama. Ndanchida kungoitawo zvinhu zvekuti kana ndikati tinofanira kuti imba iyi inge ichizotengeswa, but inge ichizotengeswa mukuwirirana, because nyaya iyi ndakamboitaura before, but ndakati ndaitaura kudaro then pakabva patanga kuitirana makakatanwa. Ende iko zvino ndava kutya kuti
kana zvinhu zvikaramba zvakadai dzimwe nguva ndinokwanisa kuzosvika pakuroyerwa imba iyi yandakasiyirwa nababa. Please help me. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Chandinodawo kuziva kubva kune vedare renyu ndechekuti what are the disadvantages of kuti unge uchizosiyirwa maproperties aya obva azosiyiwa achinzi anenge ari muzita mako, uye zvekare pane zvimwe here zvandinokwanisa kuita spiritually kuti ndinge ndichizozvichengetedza. Kana mukandiposterawo nyaya yangu ndikafara chaizvo. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Inini ndiri mudzimai ndine makore 37 years ekuberekwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichivabatsira mucomment section. Rekedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndinewo challenge iyo yandiinayo. So nyaya yangu mukoma yakamira sekudai. Mudzimai wangu pandakamuroora ndaiva munhu uye wekuti ndainge ndiine mari, because tainge tiine zvimabhindauko zvedu izvo zvatainge tichiita muno muSouth Africa. But mushure mekunge ndaita mari kudaro, then ndikabva ndazvisarudza mukadzi uyo wandainge ndichinzwa kuti uyu kana ndikagara ndatora akadai hapana pandingazomboda umwe zvekare. Saka ndakati ndatora mudzimai wangu uya. But nekufambawo kwenguva mukoma kuti tinge tichiita madevelopment kumusha hatina kukwanisa kuzomaita. Isusu taingofungidzira kuti muno muSouth Africa mucharamba makangonaka, because mazuva acho iwavo zvemapepa izvi zvainge zvichitomborinaka nabasa. Uyo ainge atori nepassport yega ainge achitonzi iye ndiye mambo, waitoita sekunge utori mambo, because vazhinji vaingorarama vari zvigunduru vasina kana mapepa. So mukoma shi zvakaitika ndezvekuti navadzimai vangu takazongova very focused pakuti tainge tichingorarama upenyu unongoita sekunge unoraramwa nevanhu vemuno, kungogara zvedu tichingotoenjoya zvedu life, tichiendawo kumaclubs tichiita sei ini namadhamu vangu. So ivo madhamu vangu ava vainge vaine rumwe runako rwuya rwaimwiswa mvura. So zvakazoitika mukoma ndakazoti ndabroka paya, then mukadzi akabva azondichinjira, because at that time tainge tichitogara muestate. Ndikabva ndati baby, chitarirawo nekuti mari zvatisisina mari, inini ndava kutofanira kutotanga kutohasela from zero again. Saka zvandikuda kuti tinge tichiita ndezvekuti tinofanira kuti tinge tichidzokera kulocation. Zvino ndakati ndamudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichidzokera kulocation, mudzimai ndokubva atondiseka paya. Akabva anditi inini kuti ndinge ndichienda kunogara kulocation nemanakiro ose awo andakaita unopenga iwe, handingamboshayi kana munhu wekuti anokwanisa kundiroora inini. So mukoma mudzimai up to now iye anogara muestate, and I know for a fact kuti atori nemamwe maboyfriends awo anomubhadharira rent. So inini ndakazongoitawo zvokungoita move out of the estate. Ndava kuona kuti mukadzi dzimwe nguva anokwanisa kungoreceive a phone call like handisati ndakambomubatira message kana kuita sei, but anongoti kana kareceive phone call then anobva atongogeza obva atongobuda. Saka zvinhu zvokuti zvinondirwadza mukoma shi kuti ndinoti kana ndakamutarisa mudzimai wangu nerunako rwake ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza. Dzimwe nguva ndinomboramwa ndobva ndaenda zvangu kulocation, but ndinoti kana ndiri kulocation kana ndikatanga kuvafunga madhamu then ndobva ndati zvino mudzimai wangu nerunako rwake ndongomusiya achienda here. So inini mukoma shi ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo pakadai. So nai ndingaitawo sei kuti mudzimai wangu uyu even though akanaka semanakiro aakaita, ndezvipiko izvo zvandinokwanisa kuita kuti ndinge ndichikwanisa kukanganwa nezvake. Izvezvizvi mudzimai wangu anotofamba nerimwe zimotikari rekuti unoti ava ndo vanhu vari kudya mari dzavo. Dzimwe nguva anokwanisa kutouya kuzotonditora kulocation then tobva tatodzoka, but iye manje anoti kana akaboigana anotanga kundituka kuti izvezvizvi unombozvibvunza here kuti rent pamba panapa iri kubhadharwa nani. Izvi anozvotaura kana ndadzoka kuestate uko kwaari kugara, ende kulocation iye akanditi handikwanise kuti
ndinge ndichiuya kuzogarako kulocation ikoko. So ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndiri kutsvakawo maadvices. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mudzibai wangu akanyanyisa kunaka zvekuti even though ndichiziva kuti iye anenge anondihorera but handikwanise kuti ndinge ndichimuramba. Pose patinoda kumuramba ndobva ndafunga kuti zvino kana ndikamuramba ininiko ndichasara naniko, ende anozotorwa nevamwe varume. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndauyawo pano nesecret yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika apo pandainge ndichabva regedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika apo pandainge ndichangobva mukupindawo muno muSouth Africa. So zvakaitika ndezvekuti ndainge ndava nenguva ndichizamawo kuti ndinge ndichibatirawo pamuviri, but ndakati ndatadza kubatira pamuviri paya ndokubva ndazotanga kufamba. Saka ndakazoenda pane vamwewo avo vainge vachiita zvenguo tsvuku. Mukoma nashi veni ndakabva ndazonzi pamba apo pandainge ndichigara kana kwainge kuri kunzi paine vana vainge varipo, ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa umwe mwana wacho pamunamato. Saka painge paine kamwana aka munoona tuvana twedu twekuti kanenge kasitomborina discipline, kana kachingoti kana kakanzi uya kuno iwe kobva kauya. Vana vaya vekuti vanenge vaine musikanzwa, kainge karipo kamwana kainge kakadaro kaida mari zvisingaiti. Saka zvandakazokaita kamwana aka ndakabva ndakati ndoda kuti ndinge ndichienda kunokutengera mazimba. Kamwana aka I think kuti kainge kari kuma 6 years or so ndokubva kazobvuma paya. So ndainge ndakanzi mwana uyo wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizomushandisa pamunamato. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga jira rangu rainge rakareba iro kuita 2 meters. Zvadaro mukoma ndakabva ndatenga jira rangu riya uye zvekare nepen. Ndakati ndatenga zvinhu zviya netsono dzangu ndokubva ndazokata jira riya in half kuita 1 meter 1 meter. Zvadaro kamwana aka ndakabva ndazokadana. Ndakati ndakadana kudaro ndokubva tazobuda paya. Zveshuwa ndakabva ndazokatengera mazimbe ndikabva ndati ndoda kuti unge uchindiperekedza iwe. Kakabva kati alright. So kakabva kazondiperekedza kuzonosvika tichizonodarika mune kamwe kasango. Saka mukasango umo like ndo nzira saka kasango ikako ndo kainge kaine nzira yekudimbudzira uchibva mulocation medu uchienda mune imwe extension. So tiri mumusango meya ndo pandakabva ndati iwe ndikuda kumborasa mvura nditevere. So kakabva kazonditevera ndikabva ndati mira apa ndichinyepedza sekunge ndikuda kurasa mvura. Ndo pandakabva ndazoburitsa jira riya ndikabva ndati uya pano. Saka kakabva kazouya kamwana kaya. Mushure mekunge kauya ndakabva ndazoita sekunge ndakamoneredza jira riya padumbu pake ndokubva ndazoita minamato yangu iya sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba vaya. So ndainge ndichitaura zvose izvo zvavainge vakandiudza kuti iwewe uchafa usina mwana, vana vako vose vari kufanira kuti vange vachizoya mandiri. Mushure mekunge ndaita izvozvo ndokubva ndazomusunungura ndikabva ndati nyora kazita rako ndinge ndichizokutengera mamwe mazimba. Kaifarira malaisi kamwana ikako. Ndikati nhasi unokuvara nekudya malaisi. Mushure mekunge ndadaro ndakabva ndazotora pen ndokubva ndazonyora zita rake. Mwana uyu ndakanyora zita rake nesurname nezvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari. Mushure mekunge ndaita izvozvo ndopandakabva ndazopeta jira riya ndikabva ndazoripina netsono. Ndakaripina zita riya netsono ndokubva ndazongorisiyawo ndakarihenga mumuti. Ndokubva tazodarikira zvedu tikabva tazoenda kuextension kuya zvebhais. Tava kudzoka ndopandakabva ndazomutengera mazimba. Takati tava kunodarika nepaya padhuze neapo painge paine muti. Mumuti umo mandainge ndasiya ndakaturika jira riya
ndo pandakabva ndazosvipa. Iye ainge achifamba kumberi kwangu, inini ndichifamba kumashure, saka ndakamusvipira kumusana kwake. Iye haana kana chaakambonzwa because ainge ari busy akabata zipaketi rake remalace, mwana wevanhu achidya. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hazvina kana kuzombotora nguva yakareba. Ndakabva ndatobatira pamuviri ndikabva ndazobetserwa nekamwana kangu kamusikana kainge kakanaka sei. So when you post my story, ndinokumbirawo kuti muge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinorwadza komana, asingataurei navo mucomment section. Tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini mukoma ndiri mufundisi uye zvekare ndakatangawo chechi yangu, but chechi yangu iyi haisati yava nevanhu vakawanda. Ndiri kutsvakawo n'anga iyo yekuti inokwanisa kundibatsira. N'anga iyi handinei nekuti ichandibatsira nemutowo wopi. Chandiri kungodawo ndechekuti kana vanhu vachiziva kwandinokwanisa kuenda, kwekuti ndinokwanisa kunobatsirwa, so that chechi yangu iyi inge ichikwanisa kuzokura. Aiwa, kana variko vanoziva uko kwandinokwanisa kuenda, please tell me, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pastor avo. Zvazvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa anzi ndikutsvakawo n'anga ine masimba, n'anga yekuti inokwanisa kundibatsira. Strange things indeed they do happen in this world.